Kazoi muri yeZimbabwe kusanganazve kwatiri kuita nhasi uno zvakare sekuziva kwamuri kuita tiri kutambira maShonaland Central Province kuMatepatepa uko kuri kuitika minana sezvamunoziva imimi sekutaura kwatiri kuita sekutaura kwavari kuita kuti moto uri kungobhebha moto uri kungopfuta chiri kukonzeresa moto hapana anochiziva. Hongu pamakomenzi enyu ruzhinji rweZimbabwe maititaurira kuti imimi veDrewmas media munoshanda nanasekuru munoshanda nemaprofita ko madi mabatsira vanhu ava. Tikagokupai mubvunzo wokuti kana mati imimi isusu tinge tichibatsira ndiani anomita expense mukati aiwa zviri kwamuri vanhu veDrewmas media mubatsire veruzhinji ndosaka tadzoka zuva ranhasi tadzoka tauya tiinavo vana mazvikokota vakambobatsirawo vanhu vakawanda tinovimba zuva ranhasi vachabatsirawo sezvamunoziva patakambotaura takataura nevamwe vana madzibaba vaibatsirawo zvakare vakaedza kubatsira asi vachingobva chete moto wakasara uchinganduma ndizvo zvatiri kuramba tichiteera. Nhasi tauya nevamwe tinoda kuramba tiri munzvimbo ino tichiona kuti kana vabva pane chabuda here hatidi vanhu westira vanhu nguva yavo saka isusu naizvozvo sekuti tuma kwamakaita ndokusaka nhasi uno tiri pano. Rangu zita semazuva ese ndinonzi Andrew Neshamba. Tinokukurudzirai kuti munge muchisubscribe kuDrewmas media. Drewmas media taking you to another level. Ndiyo chete nhepfenyuro inokwanisa kukupai zviri kuitika nguva nenguva kungave kupi muZimbabwe tinosvika kana kunze kwenyika mukatishedza tinouya. Ndinovimba vazhinji makaona Jacob Moyana hanzi munotidako tanga tiriko kuSouth Africa vaitidako saka takaenda tikanotaura navo. Nhasi uno tiri maShonaland Central Province hatisi kutaura nevaimbi asi ndoda kuti zvakare mugare muchitarisira vamwe vaimbi vakaita saLeroy Lunga hongu takataura naye. Tine vendolwane Super Sounds takataura nawo zvakare muJohannesburg tinavo zvakawanda zvirongwa zvatiri kukupai. Pane vamwe vaindibvunza zvakare kuti ko mapapi nenhau yaPaul Matavire hongu sekuvimbisa kwatakakuitai takakuratidzai amai vaPaul Matavire vachinetsekana zvikuru vachiti havachisina chekubata. Takafara zvikuru vanhu vakawanda vakaenda vachinopa rubatsiro kumhuri yekwaMatavire. Sando dzenyu mhuri yeZimbabwe tinotenda kana makabatana kusvika ipapo. Chasara pari zvino vari kugadzira tombstone rake vati ivo vakuchipedzesa vakukwenenzvera manje munotiona tatsika mafuta takananga bhodha reZimbabwe neSouth Africa kunova kumusha kwemushakabvu Paul Matavire tichiendesa rubatsiro. Pane vaiti zvakare vari kuvaka imba hongu tinovimba patiri kuenda ipapo vanenge vachiedesawo zvakare zvinhu zvekuvakisa ndo runonzi rudo. Ndirwo rudo zvakare rwandiri kufungidzira kuti mhuri yeZimbabwe mucharatidza kune vagari vekuno avo vari kushayikirwa nezvekudya izvo zviri kutsva nemoto, vari kushayikirwa nembatya dziri kutsva nemoto, havachisina pekugara vanhu ivava vanoda rubatsiro. Takataura zvakare nezuro tikataura kuti tauya kuno hatina kuona vezvematongerwo enyika vakawanda wanda nezvigaro zvavo havapo vanhu vachitambura veduwe. Ngatingei tichimhanya nemhuri yeZimbabwe munguva yekutambudzika tisasangane munguva yerugare. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Regai tikupe chirongwa chiripo zuva ranhasi. Tinovimba basa richabatwa pano ibasa richazounza misodzi kwete yekuchema asi misodzi yekufara. Naizvozvo takukunzirai chirongwa chanhasi. Tichadzoka totaura zvakare nevagari vekuno tonzwa kuti zvaitwa nhasi zvashanda here kana kuti kungori kutungana kwembudzi. Nungamiro yekuti pagwara reupenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri.
kutarisira kuti vauya kuti vabatsire vagone kubatsira mhuri yemutorero munomu kuti pane chibereko chinobuda here pakuti vamwe vakambobvisa vakati tazvigona, asi kune vari kuuya vese vari kungodaro. Saka tikutarisira kuti muzuva ranhasi kune vanogona here kuita zviripo zviri kudiwa kuti mhuri isarechereramo mune zvakanaka, dzimba dzisatsvi. Ndiri mugari womuno muredberry muno masendiri farmer. Ndinobva nechina pangangoita kilometers kubva 1 km kubva kumba kuya pano. Dambudziko iri rakatanga musi wa 25 June kusvika nanhasi. Every minute yakatikoshera kusvika nanhasi nekuti hatisati tawana rubatsiro. Pakamboya vamwe vakati tachiteya hauchatsva moto ndobva kwatsva. Ndobva kwauya vamwe vakati tachibvisa. Saka tikunzwa kuti chakabatwa chacho hanzi chikadzi here, chasara chikono. Saka tanga nhasi tiri kutofara kunzwa kufara kuti nhasi chikono chinofanira sei? Chinofanira kubatwa. Dambudziko rotoita sei? Ropera. Dambudziko roto rikapera katichaona mufaro usingaperi. Tashungurudzika zvisingaite. Mhuri hadzisina pokugara. Chikafu chapera. Izvozvo mukatarisa pakagara vakomana apa ndoni masaga echibage, tamboedza kuita mudeme kuti tione zvoita sei zvinotibatsira. Saka ndinoimba kuti kuya kwenyu kwakatikoshera muzuva ranhasi. Mundara zvakaoma bhozi munomu tikurara panze. Chekutanga maprofita akauya achida kubara zvinhu, hapana zvikuitika. Patiri pakatooma bhozi vana kurara panze. Chekuchitu maprofita akauya akati akubara chinhu, hapana chekubuda. Saka nyika ndatibatsira zvikuitika bhozi dzimba dziri kutsva vana kurara panze. Ende moto wacho wasi kudzimika. Wabvira vana kurara panze, mukuona vanhu vese vakaungana vakuya vabara zvikuitika. Saka tikukumbira kuti hurumende yatibatsire zvikuitika izvi bhozi kana pama maprofita anokwanisa kubara zvinhu izvi. Vayabara chinhu bhozi vari kunyepa kuti vanogona vamwe havagone, vanogara kugadza chinhu. Kana wivi tafunenge pemu kuti anzi ndabara chinhu hapana chikuitika. Saka tikurara panze hapana zvikuitika izvi. Toda muprofita anobara zvinhu izvi kuti zvipere nhasi bhozi dambudziko izvo dzimba dziri kutsva. Mamanje akatopisa mupanda uku. Saka zvapara zvikubuda. Tiri kutobatikanawo chokwadi nokutsva kwakaita moto uyu. Une nguva yakareba uchingotsva. Saka tanchikumbira rubatsiro kuti vava vanobatsira vagona kutibatsirawo kuti dambudziko ripere. Ipapa nhasi kwatotsva mupanda muzuva ranhasi. Pane vakauya vachiti vakubvisa asi hapana kana chatikamboona chakaitika. Dzimba dzakangoramba dzichitsva. Saka tanchikumbira kuti vava vagona nokutibatsirawo. Inini ndiri mai vakatsvirwawo nemba. Ndakatsvirwawo nemasertifiketi emurume wangu nemabhethi evana nemadethi neDVD yemurume wangu yakatsvira mumba. Murume wangu yakatsva iye asiku ari kujeri akasungwa. Saka ndaikumbirawo kana pane kubatsirawo kungaitikewo kubva muzuva rakatanga kuitika zvinhu zvakaitika zvibve zvisisaoneka. Ini ndakamira sezvo zvinhu ndinotaura zvinhu izvi ndiri mumwanawo zvakare mugare mune zvinhu zviri kuitika izvozvi. Izvezvi kuri kutotsva izvezvi pane mupanda watotsva izvezvi. Saka tiri kutopererwa tikutoshaya kuti toita sei. Zvinhu zvinofunga ngatani vabatsiri vaiita zvemweya vachiti vanozvigona vava vatatu vachiuya chinoita minamato pasina chiri kutomboitika. Saka tiri kutarisira kuti vachauya nhasi kuda pamwe ndo vangagona kupedza dambudziko iri. Tashaya kuti toitei, tapererwa. Kurara hatisi kana kutomborara. Midziyo yese iri panze ndofunga dzimba takatopaza dzimba dzose dzeuswa. Saka hatatoshaya kuti toita sei, kufuga magumbezi hatichafuga, tungorara takagara. Saka takukumbira dai tabatsirwawo, tapererwa, tashaya kuti toitei. Nzendo dzatafamba nadzo nedambudziko iri yakura but tiri kuona kuti tiri kupindura kwaitawo nyika nevatori venhau vari kutibatsirawo kuti zvinhu zvacho zvinatse kuti tiperere. Dzimba dzapera kutsva. Ivo takatarisa vanhu kuungana kunoku hatisi kuti tifirimu kana kuti asi covid iriko futi. Saka vatori venhau nokuiwa kwavari kuita vari kutibatsirawo nokuti vachichitipawo zvimwe zvavari kutipawo nevanhu vari kuiwanawo kuti vatibatsire nokuti imba dzacho dzakutosvika kuma16. Saka toona kuti musha kutoparara. Uyezve vatungamiriri vedu tinenge chiti vanofanira kuuya vachitsika panzvimbo dzinedzi havasi kutsika nguva nenguva. Dai vachitsika vachinatsa kuona kuti tiri kuita sei. Asi vashamarari ndo vari kutsika vachionzwa kuti zviri kuita sei. Saka tiri kuti vashamarari ngavagara vachifamba nzvimbo nenzvimbo dzinenge chiitika zvinhu izvi kuitira kuti mangwana vanhu vagara vachiziva kuti ndo vanhu vari pedyo kutibatsira. Because vanhu vatinenge tichita vavhotera kuti vatibatsira havasi hatisi kuvaona panguva yacho iyoyo. Ndo zviri kunyanya kutinetsa. Dambudziko ratokurisa iri hatisizoti nokuya kwaitawo vamwe vatibatsa pamwe vachegona nhasi vanogona kuti rikunda. Kana varikunda tobva tati Mwari ariko. Dai Mwari vatiropafadza dambudziko dai ranga ratopera
nokuti komboni yaparara zvimwe zvisingaiti nokuti hapana chimwe chatikwanisa kuwana. Iye zvichasvika kutsva hembe dzacho ndidzo zvichasvika kutsva panhosara pasina chatinacho. Saka toita sei? Hurumende ngaitibatsirawo. Inonzi national disaster yatovapo iyi. Hapana zvatingaite nayo. Ndatenda hangu. Dambudziko riri kurwadza ruzhinji ruri kushungurudzika nezviri kuitika mukati menharaunda ino. Saka tingokumbira kuti dai magona matibatsirawo, hurumende dai atibatsirawo kuchema kwedu kwatiri kuita mukati menharaunda ino. Izvezvi vanhu vangogara vachirara vari panze, hapana chiri kuitika. Vari kungochema, tingokumbira kuti dai vagona kutibatsirawo kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Sekuungana kwakaita vanhu vada kuona kuti zvechokwadi here ndizvo zviri kuitika. Mazvinzwa mhuri yeZimbabwe ndozviri kuitika munzvimbo ino yatiri. Tatiregai titange nekutaura neruzhinji vatiudze kuti chii chiri kutora nzvimbo. Sekutaura kwavaita, sekutaura kwatiri kuita, tauyawo navanasekuru vechivanhu vapindira, vemachechi ndo vanga vari kutora action. Saka nhasi uno tauya nanasekuru tione kuti vanorikunda here dambudziko iri. Asi ndine urombo kuti hatisi kukwanisa kukupai mifananidzo yanasekuru vachiita basa nekuti vati izvo, kwete makamera hatimade pachivanhu. Asi chandingade kungokuzivisai ndechekuti vasati vatanga basa, vatanga vamboenda pasi pemuhacha ndokuisa fembo ravo kwakukumbirira kuti dambudziko iri ringe richipera. Naizvozvo pavabva kunokumbirira ikoko, isusu vangoti nyeurira zviri kuitika zvishomanene, vati izvoni panzvimbo ino pane mushakabvu akafa, mbatya dzake ndobva dzanokandwa mumvura. Hazvina kuitwa nemazvo, uyezve mvura yakakandwa imvura, dziva racho rinoera. Naizvozvo dziva racho rakatozosvikirawo zvakare kupwa, saka zviri kunzi vari pasi vakatsamwa. Pozoita zvakare nzvimbo iri padyo nepano, hanzi ndipo paiitwa mikwerera, paibikwa doro vachipembedza vadzimu vavo, asi zvane nguva zvisakaitwa zvinhu izvozvo, uyezve zvakawanda zviri kutadzirwa vari pasi. Hanzi hongu hapana churu chisina mago. Munzvimbo ino munotori nevaroi vakawanda, kune vane zvikwambo vakawanda, asi hanzi hazvisiri izvo zviri kukonzera kuti misha inge ichitsva. Naizvozvo basa ravari kubata nhasi uno, ndine urombo kuti hatisi kukwanisa kukupai mifananidzo yacho, asi chatichazongoita isusu kukuzivisai kuti zvafamba here, vabuda bhobho here, kana kuti vakonewa. Naizvozvo muri yeZimbabwe hatina zvizhinji zvatingade kukuudzai pazuva ranhasi, kunze kwokukuudzai chete kuti ndizvo zviri kutora nzvimbo. Chimwezve chatazoona isusu sekunge chisiri kuita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka ndechekuti vanhu out of desperation, patanga ipapa vanasekuru kubatsira, pabva pasvikawo zvakare vemweya, vanhu ndokuzozosiya zvanga zvichiitwa nanasekuru vakumhanya kunoita zvemweya. Naizvozvo vemweyawo tavanzwa vachitaura vakati izvoni pane munhu ane chikwambo, asi vabheja vakati hapapere mazuva 3 munhu iyeye asati adya nyemba, asati ati bye bye to mother earth. Saka naizvozvo tiri kuda kumirira tione kuti pane achadonha here kana kuti zvichapera semataurwa zvaitwa nanasekuru. Asi vanasekuru vati izvoni vanhu vanofanirwa kuti vabatane, vagare pasi, vabike doro, vokumbira vari pasi. Hanzi panodiwa kubikwa 7 days vari pasi, vokumbirwa ruregerero, ndokuti vanhu vange vachigara zvakanaka. Asiwo veruzhinji vati kana doro richibikwa re7 days hongu tingabike, but panozopera 7 days dzacho nereti iri kutsva nedzimba iyi, hanzi hazvina kumira zvakanaka. Ivo vanasekuru vakati aiwa musacheme henyu, nekuti takumbira kuti zviri kuitika izvi zvimbomira, asi kana zvamira imimi musavarayirwe. Kasikai kugadzirisa chivanhu chiri kudikanwa. Ndonhau yatingade kukupai chete zuva ranhasi. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level.
Muri yeZimbabwe ndinovimba mafadzwa nechirongwa chatakupai zuva ranhasi. Ngatisanganei zvakare patinenge tichikupai zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndabvisa Cape salute. Ndimi munese muri yeZimbabwe. Tiri kunzwa vamwe vari kutibata vari kuAustralia vachiti inini ndiri mambo asi ndakugara kunoku. Izvi dai madai hongu mazano marairanwaka hanzi zano pangwa uine rako. Vari kuti panga asiwo tineduwo mazano atinawo kuno. Kubva kwandiri Andrew Neshamba netimu rese reDrewmas Media ndinoti ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Ndinovimbisa kuti ticharamba tichikupai maevents ari kuitika kuno kumatepatepa nzvimbo yebhindura. Ticharamba tichikupai tichikuzivisai kuti zviri kufamba sei. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah!